Kaziwai zvakare vana vaMwari, mufaro wangu kuchingamidzai kuchirongwa chedu chemazuva ose Konai Pastor. Mwari dai akaramba achitikomborera, vari kuramba vachiuya pachirongwa, zvikuru sei vari kuramba vachitumira mibvunzo. Rambai muchiita saizvozvo, chirongwa chedu chinorambawo chichiendera mberi, tobatsirikana takawanda. Nhasi tiri kupindura mubvunzo wakabvunzwa neimwe hama yedu panapa. It's a new question, sekuona kwandakauita mubvunzo mutsva watanga kuuya uri kuti iwo, Konai Pastor, Satani anoteerera minamato yedu here patinonamata? Ndofunga ari kutya kuti pamwe kana tichinamata tichitaura tichinzwika, Satani anobva anzwa zvatiri kunamata, saka haagone here kuzoibloka bloka minamato yacho? Chekutanga tira kuti tichatange taziva kuti anombonzi Satani ndiani, munhu akaita sei, kana chiri chisikwa, chisikwa chakaita sei. Isaiah chapter 14 vhesi ya12, 13 na14. Haiwa, wawa seiko uchibva kudenga, iwe nyamasase, iwe mwanakomana wamambakwedza! Wakandwa seiko pasi, iwe wokuwisira marudzi pasi! Iwe wakati mumwoyo mako, Ndichakwira kudenga, ndichakwiridza chigaro changu choushe kumusoro kwenyeredzi dzaMwari, ndichagara kumusoro pamusoro pegomo revungano, pamigumo yamativi okumusoro, ndichakwira kumusoro kwamakore, ndichazvienzanisa nowokumusoro. Ari kunzi panapa, wawa seiko kubva kudenga, iwe mwanakomana wamambakwedza! How thou art fallen, O Lucifer, the morning star! Ndiye wataa kuti Satani. Akatanga atori nyeredzi yamambakwedza, ainzi Lucifer, the illuminating star, ndiye aivhenekera denga. Yaiva ngirozi. Mukaenda pana Ezekiel 28 kubva pavhesi ya12 muchisvika ku17, ndopaanonyatsotsanangurwa nekubwinya kwake nembiri yaaiva nayo, iye munhu wataa kuti Satani uyu, kusvikira maari makaonekwa huipi. Akafunga kuti anogona kuzvienzanisa nowokumusorosoro, akati iye, ndida kutora chigaro changu chifanane, ndichiisawo pane chaMwari. So he thought himself equal with God, akakanganwa kuti iye chaitovawo chisikwa changa chasikwa naMwari. Saka vatinoti Satani nhasi ingirozi yakatosikwa neruoko rwaMwari, but he was created perfect. He was Lucifer, the illuminating angel, the bright and morning star, nyeredzi yamambakwedza. Ndiye aiva Lucifer, aipfeka nguo yanga yakagadzirwa namabwe ese anokosha, ndozvinotaurwa pana Ezekiel 28. Aifamba nepakati pemabwe emoto, aiva nemamusical instruments, aiva nenjere dzadzakapfuura zvimwe zvisikwa zvose, anga akanaka achipenya. That was Lucifer for you. But zviri kunzi akati mumwoyo make, ndoda kuzvienzanisawo naMwari. Ndopamunozoya kuna Zvakazarurwa manje chapter 12. Lucifer ataura, aita pfungwa idzodzo, akatanga kudzishambadzira kune dzimwe ngirozi dzekuda kuzvienzanisawo naMwari nekuti azvipromote kusvika atova iye Mwari anonamatwa. Saka ndo panonzi kuna Zvakazarurwa 12 verse 7 to 9, zvino kurwa kwakavapo kudenga, Mikaeri navatumwa vake vakarwa neshato, shato ikarwa ina vatumwa vayo, vakasakunda, nenzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandirwa pasi, iyo nyoka yakare inonzi Dhiabhorosi naSatani, munyengeri wenyika yose, yakakandirwa panyika, navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Saka watiri kuti Satani ndiye akatanga nepfungwa yekuti ndoda kuzvienzanisa naMwari. Ndo pari kunzona Zvakazarurwa, hondo yakabva yavako kudenga because there was now conflict. Kwakaitika conflict kudenga yanga ine chekuita nekuti anofanira kuva mutungamiri ndiani, Satani kana Jesu Kristu. Saka that conflict yaitika, ngirozi dzakapiwa mukana wokusarudza kuti toda kuenda kudivi raani, kwaJesu here kana kwaSatani. Saka mukaverenga Zvakazarurwa 12 iyo yataverenga, tatangira pavhesi ya7, asi mukaverenga vhesi ya3 yacho inobva yati akakwanisa kukweva chetatu chenyeredzi dzekudenga. Nyeredzi mubhuku raZvakazarurwa dzinomirira ngirozi. Saka a third of the heavenly angels, they came to the devil's side, and hanzi vakabva vadzingwa kudenga, nenzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Ndiye watinoti Satani. Saka ndiye ari kubvunzwa naari kubvunza kuti anonzwa here minamato yedu kana patinenge tichinamata. Saka tinowangotsvaga umbowo mubhaibheri kuti ngirozi inogona kunzwa here kana tichinamata, kana tichironga zvimwe zvinhu. Can an angel hear? Tikangoona answer iri yes, then the answer also is yes, kuti Satani anonzwa zvedi minamato yedu. Kana pasina umbowo huri mubhaibheri wekuti ngirozi inogona kunzwa here vanhu vachitaura, then the answer is no, Satani haanzwi minamato yedu. Nda kuenda pana Mateo chapter 2 vhesi ya1 to 8, ndozoenda pana VaRoma chapter 8. Matthew chapter 2, mazuva ekuzvarwa kwaJesu Kristu, mazuva ekuzvarwa kwaJesu Kristu. Matthew 2, ndiri kuda vhesi 1. Yes. Jesu wakati aberekwa paBethlehem reJudhea pamazuva amambo Herodhi, tarira, vachenjeri vakasvika Jerusarema vachibva mabvazuva. Vakati, Uripiko mambo wavaJudha wazvarwa? Nokuti takaona nyeredzi yake kumabvazuva, tauya kuzomunamata. Mambo Herodhi achinzwa, wakamanikidzwa eh, neJerusarema rose naye. Akakokera vaprista vakuru vose nevanyori vavanhu, akavabvunza kuti Kristu uchaberekerwepi. Vakati kwavari, paBheterehema raJudhiya, nokuti ndizvo zvakanyorwa nomuprofita zvichinzi, Newe Bheterehema, nyika yeJudhiya, hauzi muduku kwazvo kuvabati vaJudha, nokuti kwauri kuchabuda mutungamiriri, uchafudza vanhu vangu vaIsraeri. Zvino Herodhi wakadana vachenjeri vari voga, akavabvunzisisa nguva yavakaonekwa nyeredzi nayo. Akavatuma Bheterehema, akati, Endai munatsobvunzisisa zvomwana, kana mamuwana mundiudze, kuti neniwo ndiuye kuzomunamata. Saka zvinhu zviri kurongwa izvi. Vari kunzwa Herodhi anzwa kuti kuna vanhu vauya kuzonamata vari kutsvaga Jesu, adaidza vaprista vaiverenga magwaro. Nditsanangurire magwaro anomboti achabarirwa kupi munhu uyu, kanzi Bheterehema reJudhiya. Kanzi achidaidza ivo the wise men, kanzi nyatsonditsanangurira zvakanyatsomira sei. Kana maenda mukanomuona mwana uyu, muuye mundiudzowo nekuti ndoda kuzouyawo ndichidii ndichizomunamatawo mwana iyeye. Vhesi 13, vakati vaenda, tarira, mutumwa waShe, ndokuti ngirozi, wakaonekwa naJosefa pakurota achiti, Simuka utore mwana namai vake, utizire Ijipita, ugareko kusvikira ndichikuudza, nokuti Herodhe uchatsvaga mwana kuti amuuraye. Kureva kuti iko pari kurongwa naHerodhe nyaya dzese idzi, ngirozi yaitozvinzwa. Saka patinge tichitaura, patinge tichinamata, ngirozi inozvinzwa. Saka kureva kuti naSatani anozvinzwa, nekuti Satani ingirozi, kungoti akapandukira Mwari chete. Saka yes, patinopfugama titi ngatinamatei, Satani anenge achitonzwa minamato iyoyo, madhimoni anenge achitonzwa munamato iwoyo. Ndosaka dhimoni richigona kubuda pamunhu kana tanamata, because rinenge richitonzwa makomanzi kuti buda, ibva ipapo, ibva. Munamato watei tichitoita iwoyo. Saka mukaenda kuna Romans chapter 8 vhesi ya 26, VaRoma chapter 8 vhesi ya 26, because vamwe vakutotya kuti ah, manje Satani kana achinzwa minamato yedu saka hapana zvinobuda. Inzwai vhesi ya 26, saizvozvo mweya unobatiranawo nokusava nesimba kwedu, nokuti hatigoni kunyengetera zvakafanira, asi mweya amene unotinyengeterera nokugomera kusingataurwi. Saka musatya kuti Satani anonzwa kana muchinamata. Haagoni kubloka minamato yenyu, because pamunenge muchitonamata pacho hanzi hamugoni kunamata, hamuzivi zvekunamatira, asi mweya mutsvene ndiye anointerpreta munamato wenyu kuna Mwari manje. Saka Satani haagoni kuita izvozvo, haagoni kuubloka, because mweya mutsvene ndiye anointerpreta our prayers, ndiye anoona zvidiso zvemwoyo zvatisingagoni kuexpressa isu nemanzwi, because hatitogoni. Ndozvitora Romans, isu hatigoni, tiri madofo kana nguva yekunamata, but mweya mutsvene ndo basa rake now to interpret our prayers and make sure that our prayers are acceptable and they reach the throne of God. Saka chakakosha kuziva kuti une mweya mutsvene here. Ndozvinoita kuti munamato wako usablokewe naSatani, haana zvaanogona kuuita. Kana usina mweya waMwari, then your prayers won't go anywhere. Saka mukaverenga Acts chapter 5 verse ya 32, it's very important because inotiudza condition upon which we can receive the Holy Spirit. 5 verse 32 inoti, isu tiri zvapupu zvamashoko iwayo, nomweya mutsvenewo wavakapiwa naMwari ivo vanomuteerera. Saka vanoteerera Mwari ndo vanopiwa mweya mutsvene. Ndosaka Satani achinyepera vanhu kuti zvekuteerera Mwari hazvisina basa, siyanai nazvo, ndezvekuOld Testament, because Satani anoziva kuti mukateerera Mwari maana mweya mutsvene, ende mweya mutsvene ndiye anointerpreta minamato yenyu kuti igamuchirwe naMwari. Saka idzidziso yenhema inokuvadzisa yekuti mukuteerera Mwari hakuna basa. Rambai dzidziso iyoyo, zvisinei nekuti yakauya nani. Muteerere Mwari, mupiwe chipiwa chamweya mutsvene, ainterprete maprayers enyu akwanise kusvika pachigaro chaMwari, zvisinei nekuti Satani anzwa minamato iyoyo. Mwari atibatsire nekutikomborera. Amen.